aiwewe ausitomborika namurume ha murume here pane vamwe varume shuwa ungobva ndidaro baby sure zvari mashandikongonyanya kutarisana kwavakarambana inini ndotodemba kuti dai ndakangagara ndiromba kwedu zvangu switi chi uri murume here pane vamwe varume isusu kwatataenda kuchina chemadzimai waona vamwe varume zvangu vakapfeka waona zvangu vachitira vakadzi vangu vakapfeka masutu vakanyatsochena iwo unondiitire kweni panapa. You get it? If you don't get it, forget about it. I want problems always. Tichawanawo nerimwe zuva zvinhu hazvifanana everyday rini iko iwo vari kumbozviwana kupiwe unofanira kumira semunhu wemurumewo zoti wapanoda kuromba kupi wakaona achiromba kupi kokana wakaromba unoziva kuti wazviwana kupi iwe chero yemgeri mari yekuromba inoyera ichitaura kunzi yakaromba inouya ichitaura kuti yakaromba munhu ngaachangamukawo semunhu wemurume mheniwe unyatsondispoilawo izvezvo mwanenge wakaisa manails malipstick makeup yangu kita izvinezvi ndichirongozora zvimafacebodlook at my face like I could have killed a lot of people. Makeup yangu kiti inoita $100 anenge akanyatso achiglow uchinyatsoona kuti mukadzi ari kuchengetwa ganda iri rinonyatsotarisa kuti ndere mvurei aiwa kana ita plani shamwari wakamboona mumba kwedu masisi ekumba kwedu zvaanenge akaita ini ndinotonyara sha apa uneka muskoro kaonda mota kabamba dacho mukoro ita plani asaesimotero Let's poor kana kumisha kwedu kumhondoro kuzvese zvakurwadze ita Don't suffocate them. isewaona kuti tati kakapaka kwedu tega mambona kuti kweza zvine masisi angu herewe indo chinyadzisa iwewe vamwe diaspora reiko iwe Zimbabwe here zvikuita ende unyasoona chikoro chiri kuenda mwana wangu chikoro chaanoenda shonombadhura $500 imari here I want problems always. ukaona panata apa pari kuendwa apa ndo zvikoro zvinofanira kuendwa nevana sha ndo chiko ichocho chaunenge uchiita ichocho chaunoita murume mukuru chaunototi unoita chii chaunogonawo pandiri hapana kana chaunombogona kana kawanikwaza ini handina murume mukuruaita vamwe varume sha ita zvine inini chandiri kuda panapa ndichatomboda kugara panapa ungoramba uchitogara imba yevabereki vangarugara mumabhorodhi vachiroja mafuhouse itoita plani kuti ndienonogarawo kubhorodhi uko hazviko zvaunenge uchiita izvozvo hazvitomboriko kana kahwana hazviko iwe unofanira kushanda ukanzi iwe makanzi mafanira kutishandira zvikanzi uchadya cheziya shande ndishandire uzviona ganda rukanda kuitonge ramhenamheno kuitonge kambuya kakarekare aiwa hazviko izvo ita shamwari ita plani zvine zvinhu nda kuenda kurukiswa musoro wana zvandakarukwa ndichirukwa zvinhu zvakadai mukoro uno mamwe anovuyo muningi nangu anorukwa zvinhu $100 zvaanonorukwa musanoni mutauni ini vandiendesa pasi pemoti kunorukwa zviriko here izvozvozvo ita plani ita unoona kuti washanda sevamurume asinekutaurisa manje ndikutakudza upenyu wakuichikwirani munhu ngaachangamuke shamwari ngaachangamuke ezvinezvi handisi kudya panapo vamwe vanotoenda kudzina aiwa kana aiwa zvokubika ndibikei hazvokutobika ndikutodawo chikafu ndakaenda kubhorodho kuasisi wangu vanotoodha chikafu chinoti wauya kumba ndezvako izvo kuti basa rokuanditisa zvinhu zvakasara ini ndinonyara paruzhinji ini muite basi moona kuti vaina sei tinoda kudya apa toda kutomboenda kunhingirini kuout mugadzirise mari yeholiday unodawo mari yeholiday mubhajeti ezvozvo upenyu hwacho kana vadai hwakaoma mwana eish ndichapesera ndabangu dodi mukadzi akadai so handizva plan ndomboba